pakunzwa shoko raMwari. Sezvo ndakataura nezuro on Thursday next week, if God grants us the grace, I shall give you an opportunity to ask your questions regarding your faith, regarding the gospel, regarding the mystery of God. It is not allowed for a minister to impose the gospel to the congregation without affording them a chance to check and balance the same from Scripture. Those that preceded us in this assignment, they were in the habit of allowing the church congregation to come back with questions that arose as they tried to grasp the message. The Berean church in particular, the Bible says they were in the habit of looking back into the Scripture. Kana Paulo aparidza vachida kuziva kuti ndizvo here zvaparidzwa naPauro magwaro anoti kudii nazvo. Saka ndiyo nyaya yatichazoita musi wechina. Ndiri kuzvitaura china chisati chasvika kuitira kuti vanoda kuuya vagadzire mibvunzo yavo. Ndinonyanyoda vafundisi, ndo vandonyanyoda, noti ndo vanobhonga vachiti anoparidzirei achidaro. Saka panguva yekubvunza unotenderwa kupopota, kana kungoya kuti zvamunoparidza handizvitende, munonyepa nokubvumidza, asi hauzofanirwi kuzogarawo pasi usina kuzovhura magwaro uchitiudza kuti chinosaka kuti ndezvekunyepa chii, une besisi ipi mumagwaro. Makadii mama? Iboye mukati muno, iboye mukati muno. Ndinoshamiswa zvikuru. Uye. Kune vamwe vanhu vanogona kupinda muboka revazukuru vavo sezvandakaita izvi, asi vanowana nzara yekuuya murodhi kuzonzwa shoko raMwari. Ndoda kukuzivai mama, ndimi imamani. Shoko makarinzwa rini? Uri kukomborerwa here? Ngatiomberere maoko, torai nzvimbo here. It's a good thing kuwana vanhu vezera ravo vachiita interest yekunzwa shoko raMwari. Nezuro takaparidza maridzo yainzi kuridza mhere. Kuridza mhere takaitora paDeuteronomy chapter 22 kubva pa23 kusvika pa30. Saka nhasi ndakoshiwa bhaibheri rangu. Ipapo ndo paunozotanga kuona kuti wakatumwa here kana kuti hauna. Unenge wazoparidza, unenge wakanyora vhangeri munotebook, robva rabiwa. Hallelujah. Robiwa ka. Vanhu vakamira sezvavakaita izvi, vachida kuita sei? Vanonzwa shoko raMwari, bhaibheri hapana. Unenge kuti naiwo yamazhizha. Saka vhangeri harifanire kubva munotebook yamufundisi. Ikadaro inenge isiri vhangeri, inenge iri presentation. Vhangeri rinofanira kuti inge iri mukati mako iwewe, irege kunge iri mubhuku. Ikaita mubhuku haisi yaMwari. Saka vhangeri inenge iri mukati mako, ibovereka ipapo. 1:13 dzamabasa dzavaGalatia, Galatians chapter 1 verse 13. Vhangeri haifanira kunge iri pauri, inofanira kunge iri mauri. Mweya Mutsvene anoita yekuzarura inside you. Zvoti vinhu ukabirwa notebook kana bhaibheri unosara nevhangeri. Nokuti makanzwa zvomufambiro wangu kare pakunamata kwavaJudha. Pakunamata kwavaJudha takanzwei kuti ndaitambudza kereke yaMwari zvikuru kwazvo. Ndaitambudza kereke yaMwari zvikuru kwazvo. Ndikaiparadza. Ndokubva ndaiparadza kereke yani zvayo. Hanzi ndo mafambiro andaiita kudhara. Kureva kuti mufundisi zvaanoita haangotanga ari mufundisi, anotobheka ine mumwe mufambiro waanga ainawo.
mufambire iwoyo hauso kuti ungaite chigumbu kuti kana kunyara nawo, nekuti munhu wese anowanikwa ari mutadzi. Ukatoti handina kumbotadza uri kuti handina kuponeswa, uzi Jesu anongoponesa vatadzi chete. Kana usiri mutadzi haana nidhi nekukuponesa. Saka Pauro anoti makanzwa unhu hwangu hwekudhara. But you have heard of my conversation in time past. Takidza verse 13. Nokuti makanzwa zvomufambiro wangu kare pakunamata kwavaJudha. In the Jewish religion. Saka reshona harina kuburitsa nhau iwedzere kuti religion. Because religion hakusi kunamata. Religion chinamato. Because isusu hatina chitendero. Chinamato, hatina chinamato. We don't belong to a religion. We are a kingdom people. Ipapa ndatotanga kuparidza. Zvekuti kana uri muKristu izvezvi hausati waponeswa. Amen. Kana uchifunga kuti inini ndiri muKristu, wakaradzika iti. Ine handisi muKristu. Chikristu chinotori chitendero chakatanga 300 AD. Jesu wakwira kudenga. Vana Pauro vakabva panyika panapa, chikristu chisati chatanga. Vana Peter vakafa, chikristu chisati chatanga. Hallelujah. Chikristu chakatangwa na Emperor Constantine na Emperor Nero vepa Rome pa Italy. Chakatangwa chakapfeka Roman Catholicism. Mazuva iwayo yanga isinganzi Roman Catholic Church. Yaitongova religion yaingo nyaya dzakawanda dzinobuda muforoma yangu, but toda kueducate zvishoma. Because vanhu vakazondinyorera rimwe zuva paFacebook vakati muKristu ndozvaanoita here, ndikati ndisi muKristu. Ameno kuti mukutaura nani. Jesu achiparidzwa tichaona kana tapedza kuverenga iyi tataivhurira nhau yekuti vhangeri haifaniri kunge iri mubhuku, inofanira kunge iri mauri. Katapedza kuiverenga ndichazokupuruvhira kuti kana tisiri maKristu tiri anani, kuti chikristu chakatanga sei ndichazvibata izvozvo. Imbopedza iye kuti vhangeri inogara pai kana mufundisi achiriparidza. Nokuti makanzwa zvomufambiro wangu kare pachinamato chavaJudha. Saka reshona ranga rati pakunamata kwavaJudha, saka tanga tichida kurikorekta nekuti rakatadza kunyorwa bhaibheri reshona. Zvekuti kana uine reshona une chinyawo chebhaibheri. Yes. Hatisi kukondema bhaibheri, tiri kukondema translation. Nechishona zvinganetse kutsanangura. The biblical scriptures were not in Shona. Jesus was not a Zezuru, neither was he a Ndebele. Are you getting it? Yes. Even the English version, it was a translation again. It has got its own shortcomings. But the shortcomings that we see in the King James Version are far less than those that we see in the Shona translations. They are called transliterations. Because when they translated into Shona, they didn't use the original manuscripts. They used the English translations. Pakagadzirwa Bible rechirungu ndo ndikutaura King James Version ra 1611 ndo rakashandisirwa original manuscripts. Reshona parakanyorwa hapana kushandiswa manuscripts, vaingobvisa kuchirungu vachiisa kuchishona. Ndo mistake yekutanga yavakaita iyoyo. Ende parakagadzirwa reshona harina kugadzirwa nevakanga vari vanhu vaMwari. Varungu vauya nebhaibheri rechirungu vakaona kuti richanetsa kuverengwa nemazezuru, ndobva vatsvaga vanga vaendesa kuchikoro vakaita mastandard AI, ndobva vanzi translator. Zvimwe zvinhu zvavakanyora hazvisi consistent nebiblical scripture. Even mamwe maversion echirungu akamanzwa. Isu tinongoverenga King James Version chete ya 1611 ndiyo yega version yeBhaibheri pasi pezuva yakagadzirwa original manuscripts. Kana tiri kuti manuscripts tiri kuti zvinyorwa zvanga zviri pamachira nepamatehwe napamatombo zvakanga zvakanyorwa kwaIsraeri kwakaitika nhau dzeBhaibheri hadzina kuitika muno. Hakuna chinyorwa chiri muchishona.
Saka Old Testament manuscript rinobva pana Genesis kusvika pana Malachi rinonzi textus, rinonzi Masoretic text, riri muchiHebheru. ChiHebheru chacho hachina kufanana nechiri kweiko zvino. ChiHebheru chemazuva iwayo chainge chiri mune inonzi pictogram, chasiyana nechatinacho. Even chatinacho chinotori very difficult again, hachina kana one letter iri paalphabet. ChiHebheru chaicho zviri kunzira zvandona. Of course pane zvimwe zvinyorwa zvisina ChiHebheru zvakanyorwa nechimwe mutauro unonzi Sumerian language zvekudhara, like mabhuku akaita sana Esther, because nyaya dzacho dzakuitika kuHebheru dzakaitika kuConfederation of Media and Persia. But Masoretic text ndiro Old Testament manuscript. Saka pakagadzirwa iri ratiri kutaura iri King James version ra 1611 vakatsvaga maGreek nemaHebheru vakauya kuEngland, ndobva King James vati toda kuti vanhu vangu vanamate Mwari uyu, asi havakamunamate kana vachiverenga Bhaibheri nemutauro wavasinganzwise. Ndibvisirei Bhaibheri kubva mumutauro waro mundiisirewo kuchirungu. Ndobva paitwa basa rakatora more than a year rekutranslata magwaro kubva pachiHebheru kuOld Testament kuti chiuye kuchirungu. EkuNew Testament manuscript racho riri muchiGiriki chinonzi Textus Receptus. Saka kune vamwe varume vavangani vatatu, mazita avo anonzi Westcott na Hort, Westcott and Hort. Ndo vakanga vambotraya kuda kugadzira imwe version yakanga ida kugadzirwa kuna 1300, but yakanga ine mistake, because mamwe maversion emabhaibheri atinawo haana kuzogadzirwa nemamanuscript aya ari maviri. Kwakazonhongwa mamwe anonzi manani canon manuscripts akangonhongwawo ndokubva atanga kushandiswa. Ndo akashandiswa kugadzira vana English Standard Version, Revised Standard Version, New International Version, Good News Bible. Iwaya ane mistake yakawanda, ane zvinhu zvakawanda, saka vachizopedzisira wana naSira naMaccabi zvakatorwa mumanani canon manuscripts. Saka zvakatangwa nevakomana vari vatatu, Westcott na Hort, ndo vakanga vari muvambi nemukwanisi wokudzungaira kwamaBritish panhau dzekunamata. Mamanuscripts iwayo rimwe racho rinonzi Codex Sinaiticus because rakanhongwa paSinai, paMount Sinai. Rimwe racho rinonzi Codex Vaticanus, rakanhongwa paVatican. Kutoti paVatican pangawanikwe vhangeri zvichiitika zvichirudziko. Jesu anambosvika muItaly, akararama akafa ari muIsrael nePalestine because dzasplita mazuva iwayo. Saka tinoda kuti muzive kuti raiswa muchirungu. VaZezuru vakapiwa basa nevarungu, vakazoda kuribvisa muchirungu vakariisa muchishona, ndobva vamanza zvisingaiti. Chitendero chinonzi religion chainzi Judaism, because kwaIsraeri kwanga kusina murayiro waMozisi bedzi, kwakanga kwamuka a parallel religion yainzi Judaism. Judaism ndo yakapopotwazve naJesu pabhuku yaMateo. Inzwai kuti Jesu akapopota achiti kudii pamusoro peJudaism. Judaism yakanga isina kumbobvira yarongwa naMwari. Vanhu ndo vakangomuka one day vakati tadii kutanga chechi sezvakaitwa naGuti muno muZimbabwe. Anditi kuona paMatthew chapter 15 pane nyaya yakaitika ipapo. Regai iverengwe zvishoma ndikudzidzise zvishoma pamusoro pe Jewish religion. Ukanzwa ichinzi Jewish religion usafunga kuti iLaw of Moses iri kurehwa, iJudaism iri kurehwa. Judaism zvayakaita Mwari achitanga church akaitanga paExodus 12. Ndo pakatangwa chechi naMwari. Before Exodus 12 kwakusina church. Endoreka Bhaibheri rako hakuna akambopfugama akati ndakunamata kuna Mwari, ndopira kuna Mwari, ndobayira kuna Mwari, ndoteedzera murayiro waMwari. Kwakusina murayiro waMwari. Murayiro wakatanga paExodus 12 pakapiwa the first law yePassover kusvikira pazopiwa the Decalogue yakapiwa paExodus 20 kusvikira papiwa mutemo yaMozisi. Saka Mwari achitanga church akatanga church akarekruta vanhu vatatu kana kuti vaviri. Akarekruta Levi, ndokubva ati Levi iwewe
uchaita basa rekundipa vaprista nevaRevhi. Saka paive nemapriests nemaLevites. Maprista ndo aipfeka ephod achipinda muhall of holies, musanctuary, muinner court, vomira paaltar of incense every day vachipisa mashizha. Muprista mukuru opinda muhall of holies paday of atonement, inonzi nechiHebheru Yom HaBikurim, day of atonement, yakanyorwa paLeviticus 16. Aisapinda asina ropa kuti vanhu varegere kuzvitadzo zvavo, but aiswera ari muinner court. Hall of holies aingopinda ka1 pagore, riri zuva rechi10 remwedzi weTishri pakalenda yaIsraeri, mwedzi wechinomwe. Paitwa mutambo weSukot waitanga musi wa1 Tishri uchipera musi wa21 Tishri. Zvikutika zvari kutaura aisi July mwedzi waIsraeri wechi7, haunzi July. Israeri haana mazuva akadaro. Inzwa kunara pasati zvanzi mwedzi 1 unoitwa Yom HaBikurim. Mubvunzo kuti mwedzi 1 unoitwa Yom HaBikurim kana kuti Yom Kippur. Mwedzi waTishri, mwedzi wechi7, kunoitwa mutambo unonzi weSukot. Nechishona ndiko kuti mutambo wematumba kana kuti the feast of booths. Zviri kudzika musi wokutanga kusvikira musi wechi7 kunenge kuchiitwa the blowing of trumpets. Muprista obva abuda pakati pevanhu ondozvidemba kuna Mwari. Dhei rechi7, dhei rechi10 opiwa mbudzi, obva apinda onopinda nepakati pesanctuary, onopinda muhall of holies, vanhu voregererwa. Yozosara zvaiya kuitwa the feast of booths kubva musi wa11 kusvika musi wechi21. Saka vaita 3 weeks vari pamatumba, ndo pavairegererwa zvitadzo. But kuofisi kwake kwaaiswera musanctuary, muinner court, muholy place. Saka kwaita outer court ndo yakanga ine the altar of a burnt offering kana kuti the altar of sacrifice. Dzese dzaizobayiwa dzichinzi dzinonozorwa ropa radzo pa altar of incense musanctuary kana kuti uko ku hall of holies dzaibayirwa panapa pa altar of sacrifice. NechiHebheru panonzi paMizbah Hachizona kana kuti paMizbah Hayola, ndo payaibayirwa ipapa. Muprista otora ropa kana riri day of atonement Yom HaBikurim, aitora ropa rebhuru ombotanga apinda muhall of holies onosasa pa covenant box ka7 nekuda kwezvitadzo zvake, obva adzoka opuwa mbudzi 2 nevanhu vaIsraeri, 1 oiuraya, otora ropa racho obva anopfuurira kuhall of holies onosasa ropa paya pa Mercy Seat akagara pamusoro pecovenant box kuti vanhu varegererwe. Obva adzoka musanctuary osanganisa ropa rebhuru rekutanga nerembudzana osasa pa altar of incense inonzi nechiHebheru Mizbah HaKitoros. Ndo payaizoperera basa nyaya yacho ipapa. Saka ndo rakanga raitwa basa remuprista mukuru. VaLevhi vaiita basa rei? Vaiita basa rekungotema huni kunze kwechechi uku, vachidi vava vari mageneral workers patemberi. Vakanga vari vana vaLevhi asi vasingabve kuchiuno chaAroni. But Mwari akanga ati Levhi ndiye anondipa vaLevhi nevaprista. Kobva kwazoita office yevaprofita yakanga ina Moses, ikazopiwa vana Jehu, vana Elisha, vana Elijah, vana Gad navana Nathan, ndo vakanga vachiprofita. Saka ndo vanhu vakanga vari vaviri vaishandira Mwari kuOld Testament, kwakuine mapoka maviri, the priests and the prophets. Nzvimbo yainamatirwa yanga iri 1 yainzi the holy temple, yakanga ine 3 compartments. Muno mandiri munomu ndo mu-outer court, muno mandapinda munomu ndo mu-inner court kana kuti mu-holy place. Umu ndimo mu-hall of holies, munopindwa ka1 pagore padere Yom HaBikurim. But ukazonoverenga Matthew chapter 1 zvichienda mberi, unonzwa zvichinzi Jesu akapinda musinagogi akaita nharo nevaFarisi. Ukaverenga uchibva pana Malachi uchidzokera kuGenesis hausangane nemazwi iwayo. Hakuna sinagogi pachechi yaIsraeri, hakuna vaFarisi, hakuna vaSadducei, hakuna Sanhedrin, hakuna malawyers.
vakabvepi vanhu ava? Ndo vakanga vari vakuru vechitendero chechijudha. Ndo mawiri akaita Judaism. Judaism yaitungamirirwa nevaFarisi, but the Church of Israel yaitungamirirwa neLevitical priesthood. Chirikunzwika zvadi kutaura. Saka Jesu achisvika akazviziva kuti nyika ino yaane chimwe chitendero chakasiyana neorder yakasetwa naMwari. Saka paMatthew 15 chii chakaitika? Ndira kuti uone kuti chitendero ichi chaiparidza sei. Chaiparidza murayiro, but chachide kutwisa kwachakanga chauita chakaburana pa15 dzaMateo nemukuru. Zvino vaFarisi navanyori vakauya kuna Jesu paJerusarema. Vamo muorder yechechi yaIsraeri ndevechechi yechijudha. Vadzidzi venyu vanodarireiko Tagidzai. Zvino vaFarisi navanyori vakauya kuna Jesu vachibva Jerusarema vakati, vadzidzi venyu vanodarikireiko murayiro kutsika dzavakuru, nokuti havashambi maoko kana vachidya zvokudya? Akapindura akati, mirai mukumhanya mukaverenga vhesi munombomira zvishoma. Inzwai kaimi. VaFarisi nevanyori pamapepa echechi yaIsraeri havapo, vakangouyawo. Sekuuya kwakaita mareverend atinawo nhasi nemaarchbishop atinawo nhasi. Kuvabvunza kuti makauya nevhesi ani? Hapana, vakangouya. Ndo mawiri avakaita. Vachibvunza Jesu vakati kuna Jesu, vadzidzi venyu vanotyorerei mirayiro yevakuru nekuti vanodya vasina kugeza maoko? Tsokorodze mubvunzo wevaFarisi. vadzidzi venyu vanodarikireko tsika dzavakuru, nokuti havashambi maoko kana vachidya zvokudya? Chasaka vati tsika dzevakuru, kuziva kuti hapana vhesi yazvakanyorwa kuti kana tichidya ngatiite sei. But ivo vainge ivo ndo vakanga vari vakuru vacho. Pari kunzi tsika dzevakuru dzatyorwa nana Peter, vakuru vacho ndo vaFarisi. Mwari haana kuti musadya musina kugeza maoko. Vakuru ndo vakadaro. Vadzidzi vako vatyora mutemo. Jesu akati wane zvikanzi usi waMwari zvawo, ndewe madhara madhara Afrika yedu. Urikuona chechi yacho zvayakaita? Ine mutemo waMwari here chechi? Haina mutemo waMwari, ine tsika dzevakuru, ine mitemo yevakuru. Yes. Akapindura akati kwavari, kudii? nemiwo munodarikireko murayiro waMwari? Wazvinzwa vadzidza zvakaita zvasangana varije kumbera Jesu maoko zvasangana. Imi munodarikireiwo murayiro waMwari. Saka isinawo murayiro waMwari, pesazi chii? Murayiro wavakuru. Chinzwa kuti akati kudii? Tangidzai ipapo. Akapindura akati kwavari, nemiwo munodarikireko murayiro waMwari nokuda kwetsika dzenyu. Mazvinzwa? Ivo vakati tsika dzevakuru. Jesu akati aiwa dzevakuru ndedzeni tsika, imi ndimi vakuru vacho. Imi muri kudarika murayiro waMwari muchiimplementa tsika dzanyu. Tsika ndedze hazvina vhesi. Zvese zvokuti mufundisi anofanira kunge aine kola yewaiti paura, mabvudze ndedzevakuru. Hadzina vhesi. Kana kuti munhu achipinda muchechi ngaatyore muzura, zviri papo, hazvina vhesi. Kana kuti vanhu ngavatarise kumabvazuva, hazvina vhesi. Mitemo yevakuru. God bless our food. Amen. Itsika dzevakuru. Ivhu kuvhu itsika dzevakuru. Muri kutyora murayiro waMwari nekuda kwetsika dzenyu. Yes. Nokuti Mwari akati, inzwai zvakataurwa naJesu, zvikadzira Jesu indozva zvakataurwa naMwari. Mwari akati kudii? Kudza baba vako namai vako. Mwari akati kudza baba vako namai vako. Uye unotuka baba kana amai, anotuka baba kana amai ngaafe norufu. Ngaafe rufu chairwo. Ukatuka mudhara wako, mutemo waiti unofanira kufa iwewe. Asi imi munoti, imi vakuru munoti kudii?
ani nani noti kuna baba wake kana amai wake chinhu chipi nechipi chinhu chipi nechipi chamaifanira kubatsirwa nacho chamaiti munobatsirwa nacho kwandiri chava Kobhani chava chipo kuna Mwari. aiwa bvisa ipapo vakazikane izvozvo ndosaka izogumbuka because bhaibheri shona handizvide izvozvo kuti rinopota richibvisa mazwi akaiswa ipapo roisa chii izwi riri ipapo rinoti Kobhani. Saka zvarakaita rakatranslata kuti Kobhani raidei rakasiya zvakadaro kuti Kobhani inozotaura kuti zvorevei kuti Kobhani. Naishamani iwe kana uchinzi Peter kana taakunyora muchishona toti dombo akataura akati even tiyaziva kuti Peter zvoroti dombo ka hatingachinje zita rako kuti wakunzi dombo zvinoita here hatifaniri kudaro. Haleluya. Saka inzwai asi imi munoti ani nani noti kuna baba wake kana amai wake chinhu chipi nechipi chamaiti munobatsirwa nacho kwandiri chava Kobhani ndokuti chipo kuna Mwari. haachakudzi baba vake kana mfana uyu haachakudzi baba wake naamai vake asi haane mhosva asi hana mhosva. makatorera murero waMwari simba netsoka dzenyu makatorera murero waMwari simba nekuda kwetsoka dzenyu. Saka zvavakaita vaFarisi iskandal iri kudare pasendva kweskandal skandal yavaiita vaFarisi vatanga judaism yavo vakatanga kuita maconversions ava vaiita mumurayiro. Mutemo unoti mukomana uyu akanzi nababa vake ndichererawo mvura akaramba anofanira kutengwa nematombo obhafu. Zvavakazoita vaFarisi kusinagogi vakabva vadedza vapfana vese nhubu vakati apfana zvamunoita panapa pane system inonzi Kobhani. Kana maramba kutumwa nevabereki venyu mhanyai kuno mosiya matikata amumbofa. Saka mubereki akauya kusinagoga achiti ndauyawo kuzoripota kuti mwana wangu inhubu, vaFarisi vanenge vakagatwa kudhara nevapfana ava. Farisi anobva titambire amai titambire baba akomana mwana anetsaka uyu iye voti ari kushupa nezoti akamupiridza gadheni akati ndezvenyu zvonzi asi haana kutaura iye voti kutaura kuti zvonzi mukomana akamukira kuno kuseni akati ada kuswera nezuro achishanda pasinagoga achichaira tsvaira akanga achida kuisa chipo kuna Mwari. Saka ndofunga paakazodzoka kumba anga aneta chakachiranga riri zuva rechipo chaMwari. Saka vaFarisi vaiti kuvabereki vavo mfana uyu kauyu aizvipa kuna Mwari sechipo kuti ashandire pasinagoga. Saka kuramba kwaaita kutumwa indava yekuti anga achishanda patemberi pasinagoga. Saka hachafanira kufa. Saka vakaita mari nefraudi iyo zvisikaite. Because imagine kuti iwe watumwa namudhara wako wonyatsoziva kuti ndikabatwa ndichafa, unogona kutengesa kana foni womhanya kusinagoga unoita sei zvako unokata. Saka inotonzi Kobhani system. Vakagadzira system yekuita undercut the repercussion of the law, but it had fraud attached to it. Yesu aiziva kuti uti akaizivawo sei because idzo dzinenge dzaidetsawo futi because dzakazobhondetsana Josefa naMaria musuwa dzakadzatiza paipa dzine tukorufyezi. Ndofunga dzakatombobvunza kuti kuKobhani iri kufamba sei. Ndichiziva kuti tikaburana kumbawo kutongolozwa tinoda kuti igonzwisika chete nyaya. Saka waiti kana uchigara nemubereki wako unotoita dara rekudetsa pamba provided une mari. Unozongomhanya kusinagogi unoti right ndauya kuzotora Kobhani obhoisa mari. Saka Jesu ari kuti mutemo waiti mwana akadaro ngaafe. Imi muri kuti anga achiita chipo kuna Mwari ndiko kuti Kobhani. Naizvozvo munoshayisa shoko raMwari simba, kwete nekuda kwetsika dzaMwari, aiwa nekuda kwetsika dzemadzibaba enyu. Thank you. Saka taenda kuMatthew 15 tichida kuishandisa as an example yekuprova the variation that exists between the Mosaic law, the Old Testament order, and the Judaistic religion. Makakamine kuvhengedzera kwevanhu vakanga vachiti murayiro wevakuru, tsika dzemadzibaba, but vachita renege on the law of God.
kuti tinyatsoziva kuti simba iroro vakariwana sei rekuti vanhu vaIsraeri vabve kutemberi kwavaifanira kuenda nemameters avo vouya kusinagoge hazvizivikanwa. But what is established by history is the organization yeJudaism. Judaism became more organized than the system of the law. Yakanga yavaka zvikoro zvebhaibheri kuya kwanga kuina Gamaliero kwakatrainwa Pauro chifarisi kuya kuJudaism. Saka uchiona kuti Pauro ari kutaura paGalatians chapter 1 verse 13, makanzwa zvemufambiro wangu pachitendero chechiJudha. Tikatarisa order yemurayiro, Pauro haifanirwa kuparidza murayiro, because murayiro wangu wakapuwa custody yaLevi. Pauro aibva kuna Benji, anga ari custodian wemurayiro, anga ari Levi, ndiye aibvumidzwa kuparidza murayiro. But Pauro haana kupinda pakuparidza murayiro achiuparidza patemberi. Patemberi Pauro haana kana cheya yekuti angagare kumberi aida kuparidza. Anenge achinzi rumwe nesangano, enda kunze kwedareo, enda kunze kwetemberi. Kwaaigona kupfeka zimugubvuru rako rere repepo rere, onzi Rabbi Pauro kusinagoge. Ndokwainzi Rabbi. Zvanzwika? Ini ndinoda kunyatsoziva ndikunzwika here. Galatians chapter 1 verse 13. Nokuti makanzwa zvomufambiro wangu kare pachinamano chavaJudha kuti ndaitambudza kereke yaMwari zvikuru kwazvo. Madzokera futi pachinamato, isai chitendero, itai religion chitendero. Nokuti makanzwa zvomufambiro wangu kare pachitendero chavaJudha kuti ndaitambudza kereke yaMwari zvikuru kwazvo. Kureva kuti ukapinda muchitendero unotambudza chechi yaMwari. Kana uchitoti tiri vemubatanidzwa wezvitendero urikuti tisu vatambudzi vekereke yaMwari. Kunzana pasati pakuti uri wechitendero chipi. Because ukajoin a religion, you become a persecutor of the church of God. Yes. Ndikaiparadza pachitendero chavaJudha, pachitendero chavaJudha ndaipfuura vazhinji vezero rangu parudzi rwangu, ndaidarika zvemhando yepamusoro, ndichinyanya kushingairira tsika dzamadzibaba angu. Wazvidzwa? Waona synchronization inokwanisa kuitwa paMatthew 15 neGalatians 1. Hanzi ndainyanya kushingairira chii? Anga achiti aishingairira shoko raMwari. Hakuna shoko raMwari kuchifarisi, kunongori netsika dzemadzibaba. Hallelujah. Ndaishingairira chii? Because kuJudaism kwaiparidzwa tsika dzemadzibaba. Vakuru vakati, mudhara akati, baba vakati, bishop vakati, mupostora akati, muprofita akati, amaichaza vakati. Ukatubvunza kuti pavhesani, vanoti hazvina vhesi, ndimama. Zvataurwa namama hazvipikiswe. Harisi vhangeri iroro, itsika dzevakuru. Ireligion, it doesn't constitute the gospel. The reason why the preacher must always refer to scripture when he preaches the gospel, it is because when those that hear him begin to relay his message to other hearers, they should not quote his name. They should refer back to the scriptures which he quoted from when he preached his message. Saka tinoparidza tichiti magwaro anoti kuti paunoenda kwaunoenda hauendi uchiti apostle chiwenga vakati, because zvandakutaurira zvabva magwaro. Saka hauti apostle vakati, unoti magwaro akaverengwa akati. Ukangoti apostle vakati chete, hapasina vhangeri, dzatotsika dzevakuru. Uone msana wacho, dzatova chii? Tsika dzevakuru. Saka wakazoita sei Pauro? Zvino Mwari iye wakandisanangura kubva padombo ramai vangu, akandidana nenyasha dzake. Mwari akakudana kuti udii? Wakati afadzwa nazvo, ndokubva Mwari afadzwa nazvo kuti azarure mwanakomana wake mandiri. Kuti azarure mwanakomana wake mandiri. Wanzwa kuti rakanga riri paivhangeri. Takachida kuverenga kuti vhangeri riri paigarege kuve munotebook kana kuti mubhaibheri ngaringe riri mauri. Pauro anoti to reveal his son in me, which means the gospel was revealed in Paul.
rimwe zuva ndakauya panapa iri Friday saizvozvi varaparidza ndichangopedza kuparidza ndaipedza na4 because anenge matema aizoparidza after ine ndichiri kumhoresana nevandobva mwati tiri kubatira bhaibheri ranyu sakata naro 1 week yese handina bhaibheri apa ndofanira kuparidza everyday maziva mai ndaiparidza everyday akadzoka ndari after a week zvikanzi munhu wamwari sori ndakazotora bhaibheri